kubewa n'amai yasvika nguva yekuti zvoida izvi pamufemo tichiteedza tsika dzedu dzechivanhu. Saka vana baba tichakumbira tichireka vedu mashure makona vanonyora madhara nhasi mukumidze kunyora ndoda kutomborova chai kunotifonza ndimboranga tine mazuva asati ndatsvaira muno nhasi ndoda kutsvaira isona mvura yangu indoya nayo ndoda kutombotsvaira nhasi zvakaipa kwete zvokutombotamba ndine urombo nhasi anonyaerera kutifonza hazvitombomisi bozi ndikasadaro hazvitombofamba inde nyika andimbotonga ndikatonga chitini ndika ngatimbomirai titange tashumba mumwe munhu akati ichuya zvikanzi gatanga tanyengetera shumba unganyengetere mvura ichuya mushumba ichuya atototiza saka ndiri kuranga mazvinzi zvandaya zvino zvindakadai so ndienda topfekedzwa nevakadzi vari kumba ukandiona kuti ndiri mukomana kugera kwandikuita ndebvoona kuti ndiri wanhasi moti ndatokura ndiri kutaura nyaya yemhirizhonga mudzimba kuti idai varume venyu chaivo chaivo idai vakadzi venyu chaivo chaivo tiri kuwirana kwakaona uchiona hapana munhu akashata panyika mwari achisika denga nenyika akasika munhu wese vanhu vakaita se vakanaka akati chinhu chandasiya panyika munhu akafanana naiye ndobva asika imimi hapana mutsvuku hapana mutema makangofanana makasikwa namwari saka gadzira mukadzi wako kana ari pakutai kutsvukisa kana akaita accident akatadza kusoneka zvake musonese ndizvo kwauri saka ukanona ndakade kufundzisa kuti mukomana iwe ndati wakunza asekuru wanei unototasa kuita zvakanaka basa ratakanovafufura unoziva here kuti unenge amiyedzi wekuti ndikuda mambo mambo akadiwa kutatu saka regai kandingotonga angu vakumamadhara angu atongera ndingotonga basa ravakandipa ndichitaneni zvakanaka asi kana vangotadza tinoona seka ivo kuti ndinochinja kamanje manje ndipei yaito next muda pako konyorwa nambofundidzwa kuti panondiri Mwana mkaka kana kuda naye bali. American settled the matter between Canada and the distributors. The first case we handled was to identify who was the father of the deceased. Okay. The court gave... So it's enough, Japan. Taura kinzwewe. Taura kinzwewe. Moyo ndikuda chirezwa nementenance. Ndakachengeta mwana wangu kubira 1983 kusvikira 2022. Mimi nomabhuku ndikundidzire goza andisikumira pano tipe munhu basa saka zvakadaro takambouya pana takataura naye akataura kuti nyaya yakatemwa padusha takatibvira pakuti ndakapiwa tsamba isiriyo ndapiwa tsamba isiriyo zvakatora nguva ndichifamba ndichienda maminitsi asi vakaoneka zvichikonzerwa nekuti sekretari anondiye sekretari akaramba kundipa maminitsi kusvikira ndasumuka kuenda kwachief aenderamudza kuti kundoonana nachief kusvikira ndaona nachief ndokubva wandipatsambakadaiwaka takatonga nyaya yeidai yekuti uyu mwana wake saka imentenenzika yekubhadharwa iyo isu inetondongwa nenyamani nachief nyamaropa kwanyamaropa ndobva ndavanaenda vakakwapa saka ndomamirira zvakai tichiri ipapoka takatora nguva iye takataura zvakawanda muno atezvara anangu yandakamboya naatezvara no taura nyaya yako yakwira dai tatiri kuti akataura zvakawanda pakuramba tenda unzwe taura nyaya yako yakwira taura nyaya ndikuda mentenensi tine chiredzwa ndikuda mentenensi rechiredzwa pamwana wako wandakachenera iwe chofa kwako musabatani padhuze atirova netsangamire kana kuti vana no taura kuramba ndichitsanangura panyaya iyi ndakakupirai kudhara changamira ndakaramba ndichitsanangura ndotonzwa kurwadziwa nokuda kwokuti munhu wati kutaura mufi ndakataura zvakawanda paari akatodya imwe pfuma handambomureverai kana kumubvunza nezvayo ende ane zvimwe mari dzaaitopiwa nemukwasha wangu achidya ina handambotaura nezvazvo nokuti ndaichema izvi iye akutondimhangarira akutodenha zvakawanda
ndinokwanisa kumumhangarira kuti dzorera pfuma yangu ile handambodaro. Ende iye mwana wacho wauri kutaura hauna kumuendesa kuchikoro, angasina kana kumbodzidza hani mukuzvinhu. Ende chauri kutora ende handisi mukwasha wakwenyu waunorevera chiredzi wenyu. Asi vanga vari atezvera wangu vari kutiti mukwasha tarera mwana wako chitipo kurera kwatakaita mwana ndaizvinzwa. Kwete iwewe wakato Alright. Muri kutaura neni mambo mese challenge zvotaura komana. Iwewe kuda chiredzwa kuno uyu. Ndate vijani wako. Uyu mukadzi wandakaroora akauya achizokwira dare achiti ane mwana wende wake. Saka ndo yatakatongwa iyoyo. Mari yaari kutaura kuti ndada kudzwa ipapo. Saka iwewe uri kuda mukadzi wake wakamuroora ane mwana. Akanga asina. Anga ane chi? Ini ndakatozoziva kuti anga ane mimba kadai kunza kuti mwana wangu. Ndakatozozviziva uyo mubereki ngatopedza kuviga zvese ndaita. Nyaya yekuroora kuri kuitwa kuwasha auya kuzoroora. Aiwa, ndiri kuda kubvunza kuti iwewe mukadzi wawaichengeta uyu wakamutora ano mimba. Ndakamutora asina. Mimba yakazokwirira kwandiri. Saka uya akazokuti mwana wake ndokuda kwenyu. Andinopanisira kuziva kuti zvakamira sei. Saka yataurwa yakapinda kanyenge kashanu mudare. Ndakazoramba kuenda kudare inini kuti vaite zvavanoda. Ikazotorwa yakazotorwa. Wakagutsikana yekuti mwana ndouyu. Andina kugutsikana. Right, okay. Don't worry. Kana usina kugutsikana kuti mwana ndouyu. Mukadzi wako uri kuvata naye? Nani? Tinoimba here kuti kaenda kuma DNA test tikatora ropa rouyu noromukadzi wako zvinofanana kuti vakamboita bonde vese. Andizive kuti zvinofamba sei mamiriro. Tsvaga mari yacho tiite izvozvo. Inoda kuitwa inotorwa ropa reuyu. Noromukadzi wako. Wangu. Tozotora rako futi iwewe. Toona kuti mimba ndeyani. Apa kutaura kuri kuita kwakanaka. Asika handiti makanzwa kuti ndinyaya yakapera. Iyo yakanga yapera ndakangoti hatina inhomba dzatinoita kana kudhonzerana. Munhu uyo akafa achazosvika ngokufukurwa futi. Saka iye kubvirawo alright kubvira pakukura kwemwana nhumbu zvese chikudisa kure akanga ari kupi kuzoti ndaviga ndapedza zvese atokuroorwa kwakaita kwakaya gumbeze nembudzi chete ndo zvinhu zvandakadya ini zviri kuti ndakadya iye hapo azofa manje ndo paari kuuya kuti kukwirira dare kuti ndakaviga mwana wake. Rega ndikutaurire ndatini zvese izvo ndazvidza ndatini nitsvaga nhengerikine mari iwewe wanzwa kutanga kutora ropa rako nomukadzi wako kugara naye tozotora ropa rouyu nomukadzi yeye ndo zvazviri kuda tiwane kuti imhombwe akapomba mukadzi wako ndiani Mwana wozi wakatora mukadzi asina mimba. Ipapo manje pandisinganzwisiseka kana kusaziva kuti zvakaita sei ndofunga ndakudzokera mumashure ndopandataura paya paka kuti yakatongwa ikapera ndiri pakaperera kutongwa nyaya kureva kuti ndakanzwisisa zvakataurwa zvachoka ndakaita sei ndakazvitambira dai wakazvitambira iwewe dai usina kukwira dare kwangu nhasika ndekekuti ndinofanirwa kubhadharwa pamwana wake wandakachengeta. Inini mwana hanzi kuti ndowake nchikonzero mataura waita iwewe ndakuzvidza kuti mwana hasi wake wanzwa woziwe wati ndakatora mukadzi wangu wazvinzwa uya kuti pamiri ndopake kwete pamiri ndepake. Inini ndaifungidzira kuti ndepangu mukadzi vamudareka ndiye akati ndakauya nenhumbu teerera unzwe iyayo makuhwa ini ndakuda kuteedza mutemo ndiri kuti ngatiita DNA test waitotokupai mukomana waita naye pabhindura inoita mari atinokupai munhu muchironga iwe nomukomana wozoona nouyo sekretary moronga maenda pabhindura wazvinzwa tosakana musi wa iwe date so 14 tivapei nguva yekutsvaga mari 14 vapei another 40% wazvinzwa iwe mese moenda kudna test mese moronga moya motakura chii mukomana moronga date wazvinzwa iwe 28 tosakana musi wa 28 mubvunzo wangu ndokuti saka takatorwa isusu vapenyu ko iye akafa tozviziva isusu tinowira tozviziva zviripo pamutemo wazvinzwa aiwa handizvizive kutobvunzawo kuda kuziva. Alright, chirwere chinobata sei pamunhu? Chirwere cherudzi chiri kuwanika mazuva ano chonyika ichi chinobatwa nekusangana kwevanhu naika. Right, ropa rako harina ropa romukadzi wekaura riripo. Saka ndapindura. Next.